Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Uno mungu waisha Pamsore chani. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndingati ndiri ku Samoni rawo kuti vakanzi munogona kungofa mukurai displaced yakaitika panyaya pavakaenda pamushape vavo ndozvaanoda kufanana vakanzi vese vasvika pamba pangu vaenda vachindobata mbavha muri kufa Makandijia ku Pamsore changamira. Taenda pamba pa babawa in fact inge iri mbavha zvemulocation muwadzanai akanga achidzingidzwa achinza abaya mumwe mufanane nebanga takatosvika akabatwa banga nesimbi yake yakadai so achirwisana nawo kumana wangu aripo atongoti mhomo inge iripo yaitera mbavha. Ndasvika munhu wandikanyanya kutaura naye pamba ipapo anga aripo ndimai chikwetu nemusikana anga aripo mudzimai asi achiri wechidiki anga aripo ndichiti chiitai kuti mwana wenyu achisiya banga nemaweapons aanayo tiende naye kupolisi ane macases yawo ekuba zvearmed robbery vanenge vanoshandisa madrugs waane record yawo yechimbavha muwadzanaiyo saka ndo vanhu vandikatora nawo nguva ndichitaura mama wakazopinda umba wapinda umbavha wadzoka pagedhi penge tiri takamira wachiti mukomana wayo hasisimo panga atizira mumba mwemwe ina handaitoziva kuti mwana wawo takati anozonza ashaika munhu anga aromba sei vandatobata mama wawo nendatotsamwawo time idzodzo ndakati mama musatambe nesu nokuti pempakawandiwa vanhu watobata maweapons anga wanayo achida kuataka pawakazotaura mama wavo kuti hapo ndo pakaita vanhu hasha imba yavo yakakandirwa matombo yakapwanyika magirazi andabata amai wayo takati tinoona mukomana nokuti waida kuti tipinde umba takati hatipinde umba mwana wenyu akabata banga atobva unocheka munhu wani handi tinotarisa chi tichingokona akanga akumhanya kuenda kublair toilet tengeri kumusoro kuseri akabata simbi dzake nebanga rake takati kuinga mwana wenyu wamuri kuti hasisimo uyo arapo wakangoshamisika kuti inobva ndangobudawo vajamba jurahoro vaenda kuseri vaanopinda umba he was violent zvokuti nyaya tiri kutaura panapa akatoridzirwa pfuti nepolisi yepashamba kembezi yakatobuda ndokubatwa kwakaita that criminal. After that tauda kutaura incident yazoitika mathreats haana kutanga kuzoti ndizouya nedeath threat kwakatotanga madiki anga asingavhundutse nekuti mai wacho wakanditi ndakuziva iwewe nekuti inini ndiri mutungamiriri wemayouth kubandiko randinosenzera ndiri ndaziva iwewe ndakati azoshuwa mandiziva mai zvataita pano ijustice yekuti community ite zvakanaka mandiziva zvanzi ndirodhilana newe ndakati no kana pane zvamuda kuita imimi the police is there endai kupolisi munotaura chi nyaya yenyu changamiri. Musikana wandiri kutaura mudzimai wechidiki anga aripo aitora mavidhiyo nemafoto nefoni yanga anayo uyo akataura zvakawanda handikwanisa kutaura hangu politics munomu nekuti zvinogona kugenerate a lot of interest
ndaka akataura zvaakataura ndakatombomunyaradza kuti zvawakutaura it's out of hand. Akaramba achiinsista akatora mafoto akaita sei. Surprisingly muri yakazoenda kumba kwemukuru wangu inini mucommunity patinogara. Wakuti handiri muri kuona kuwanda kwakaita vanhu pamafoto nepamavidhiyo ndo zvichange zvakaita makuwa muna April wakapa time frame. Zvakanzi nyaya yeyo wakaacusa zvawakaacusa, saka zvakazonge zvakundibata nokuti zita raitaurwa ipapo nekuti wangu wachiti vanoziva inini rakaramba rangu ndakuramba ndichithreatenwa nefamily. Saka vanhu vakataurirwa nyaya idzodzo inini ndiri part yenyaya yacho. Vamwe wacho wakanodiscussa futi nyaya yacho ichitaurwa nezvangu nokuti ndakatozofonerwa ivo variko futi kuti ndo zvavari kutaura kuno kuti vari kuti maparara April mune MCC ko muri kupera mese. Vanhu vacho varipo ndiwanatsopupura zvakataura baba wano kuti zvafamba muri dzakawanda ndo mararamiro atakuita. Saka iyi threat ndakamboti zvimwe zvese izvi zvokunzi achaonana kutaura, but iyi threat yekuzonzi kufa ndichiri mwana mudiki hatifanira kugara musociety yekuti tinenge tichingotya kuti vanhu vanouraya kana kuti vane freedom yekutaura kuti tinouraya. Ndosaka ndakazofunga kuti nzvimbo yatinogara ine vatungamiriri, ine vakuru variko, rega tinzwe kuti zvinobvumirwa here kuti tigare tichitya mumwe munhu achitaura nyaya yekuti ndinouraya. Ndo nyaya yangu changamira. Saka wataura kuenda mai apo. Zvakatanga naamai neari kunzi mvana wao ndisati ndaziva ukama hwavo nekufamba ndo pandakuziva kuti pana amai pane mwana. Baba wazopinda ndo wapamusoro, maybe wakakudzwa zvisiririzvo ndo wapamusoro wari kunatsotaura kuti hayo inini ndiri kuenda kuchipinge ndinoda kuparadza. Baba. Pamusoro yedare shuwa chitiko chakaitika pamba pangu indosenza pashango gold mine ndine contract musi wa 22 December zvita ndakapinda kubasa na 7 makuseni. Ndapinda kubasa na 7 kwabva ndasenza mapasti 1 pakaya mapurisa pasi pemugodi kati chikwetu kumba kwangu kwapaziwa ende aine kuti mapurisa anetira kuti ndorohwa nehati ataki ndikatoona. Kwabva auya mapurisa kwabva ndibata, kwabva nditaura ndadi andibata, akandipidza muchikepe ndakwira pamusoro pasurface. Ndichisvika ndakaenda kumbwa foni yebasa chikwetu kumba kwangu kwapara. Ndikati ndakaita semurume ndakashinga kuti ndimire ndirege kuti hasha maningi. Kwabva ndafonera mai mudzimai wangu, muri kupi? Kanzi ndiri kuchipatara. Asi mimi nangaye kupi? Kuterapi mapurisa, imba yese yapara. Endawa kanzi mukomana hanzi wabaya munhu wacho uri kupi wabayiwa. Kanzi tinaye panapa chipatara. Angatakura mwana wangu uyu ndo angatakura na mai. Ngobva ndananga kuchipolisi. Ndakaenda kupolisi omwana ndakaenda kupolisi kwabva ndaenda kupolisi kaita vakomana kumba kwangu kwaadhemenjo asi handisi kuziva vanhu. Saka toita sei? Ndikati ripota ndiri kukupai. Kwabva ndabvapo kwabva ndaenda kuna mai kuchipatara wadzanai. Ndichingosvika pachipatara ndakabva ndasongana nemuridzi wemwana wabayiwa. Ko ndara ndepi? Ndikati zviripo. Ko ndiwe shamwari wanyadzi waka mwana wangu anzwa odi wabemo. Anza ndo andanzwawo ndati wakubasa. Ende koona. Takaenda kuona mwana uyo wakakwerezerwa panapa. Chopu tafunga tese baba yemwana nenini. Ende ikupi kuchipatara kwabata kwakamuriwo kutora x-ray. Kamuriwo kwabva watarisa sadhokota. Watarisa wakati halisi banga. Dera yebanga raita shapa. Wanga zina chisimbere ndikati ndandisipo andipupure zvekunyepa. Kamuriwo wakatora kanzi $20 x-ray kwabva x-ray yakwe. Kwabva warapa kwabva ndipo mapirisi kwabva bhadhara nababa acho. Baba ndo ane mari muhomwe kwabva bhadhara mari yawo. Ndikati ndokudzorerai. Kwabva takaenda kuchipatara kuri kudzoka pa hospital. Kwabva asvika ndikati chimusona kwabva wasonwa 2 mastitch. Mawana service yese ndakaita hana kuramba.
mudumbu mustoro unobereka benzi nemunhu kwayo. Ndakadaro wabva ndaenda asati ndaenda kuona imba ndikugadzira zvekuti uyu munhu uite zviri right. Shuwa takaita tikatenderana baba vacho tikatakurana tikasvika pamba pawo tikacheta mwana. Baba akati Chikwetu ndazviona saka ndoda kuti uzotariswa nadhokota asi kuprivate. Ndikati saka ndakati pachiwani pedu nganzi chini pa $40 ndine kuzotarisana nadhokota. Andira kugumbuka nabatikana $40. Ndiri nyuka yakanaka seri mabonda kuti vanhu asi nhoroondo iri uyu munoyo pakwira pamhatso zvaataura chirega ndipedze kaka panaida kuti pamusoro aiwa chirega ndichitaura mashoko ndakazotaura manje ndakaenda shuwa parisika bomba wabva ndaona imba yange yakapasiwa mahwindo. Ndasvika wabva pane vanhu akauya akati iwe Chikwetu uri munyowani muno muwadzanai muno. Ndakabva mumairi kuenda muwadzanai kandi uri munyowani kuwadzanai enda koona kanzera kana kuti chairman nekuti hanzi kwaya nevanhu vemusanga angakatungamira kupa ndipo ndakaenda pana chairman kanzera ndakamushayira vanari pana chairman pamba pangu paita so ndapwanyirwa kuba kwemwana une 30 years watova machuwa unozvigaririra inini ndingamuita sei. Ona imba yangu yapwanyirwa inini mwana wangu une peace order ndakatomba peace order 2021 augati pamba pangu pata yakupotera semunhu wanga wamhanyirwa kuda kupota aiwa haazizii asi zeta rapi inodii inoziya kana karidza futi achakazotikumbiriro regerero pane nini kuti pfungwa yatatapinda isi ndio inini nyaya yangu wabva ndataura handida kunomundita iwe kuti andibvunza kuizvoi kubva nhasi anondiziva abvunzei kuti ndakambonzwa muromo wange taurai maziro enyu baba. Hanzi ndakanzi ndinototora ndisvike nemhuri amai nemuvana nababa munogumira mhosva yenyu zvese izvozvo mashoko ekugumbuka naita vana ndiwe wakamuti anosvika ipiro here baba vachi mashoko egumbuka aiwa baba pawakataura nachameni nandisipi nandikumbi asi mukomanayo kuti baba wazodara mashoko yayo mukomanayo achisvika pagedhi anditi mukomanayo achisvika pagedhi mukomanayo ndiye anga ari pamberi pevanhu vese vechimhanyisa vanhu aibata mbavha nditi ndasvika pagedhi ati konyanyina ndeyei aiwa havana vakati anzi abaya munhu ndakati ko munhu wachona ari kupi vamwe vakati maiswa kuchipatara aiyo ihanzadzi yangu ndaibvunza kuti munhu abayiwa wachona ari kupi ini ndopa ndakabvunza ndakati ko iwe ini uyu ndopakati vakomana ngatipwanye chigedhi tipinde handa kutanga kuita nyaya idzi nhasi murambo unonakidza kupeta uri munyoro dai waona zvita baba usanda kwamukana kuti kweiwewe iwe unoti kudii baba vati kwangu unokumbuka kwewe unoti kudii ini ndinotiwa mashoko aya ndeyahasha nekuti mukomana akataura kwandiri akati mushamba munomu hapana munhu anondiremera kasi makataura ini baba ndo vakataura ini nandisiko pachena iwe hauna chawakataura nokuta kuti iwe wataura ndomuvana aiwa ini ndibva ndakataura nemukomana akanditi inini ndini kundoremera muno mushamba saka abva indakati kana uchiremera tiona kuremera kwako ndomashoko andakamuita ini ndakatoshiya kuti akutanzi akuremera akuda amai mune mashoko enyu munogumoyo zvokaitira norondo manitaidzwa kafaitongana baba inini angu ndaida kuti pamusoro ndaida kuti ndigokuti idzoserei bhijani zira kupi mama ini ndaandiripo pamba nekuti ndaone kuti zvaitika kupesana patsanangura mukomana paiteka kupesana saka ndaida kuti ndititangirei pandakanzwe hondo yacho pamusoro ei mama
kunyangwe tikati babaka atangwa mulipo mchinyasa nzwa anditika tangakiza kuti mwana atautora nyaya iyi ndozo kana mna kupindula mimi pindula point one yatadza yamati iya ndisiya ndanokwira nayo two andinokwira nayo nokuti zvese tingaita nhoroondo inimi maziva tima muri pamba uyu komana napokana newe panyaya yawo tawaye kuti zvakati haisiriyo iyi haisiriyo iyi haisiriyo chete pa nhoroondo pamusoro idati inini panyaya ndandati pokane ine mukomana inyaya yekuti akabva yachimhanyise mbavha ikapinde mumba then inini ndikazopinde mumba ndopandati pesane hangu navo vakomana ava akabva achiri chaunga vachikanda matombo inini ndanditori mumba ndina chandakaziya ndakatongonzvenoizi yeye ndikafunga kuti senguva yekrisimasi kudai vaikandidzire mbavha zvekuti akatemeka musoro wese mbavha iyi mwana wepamba pangu mwana wangu mwana wangu akasvikokotera pamba hatisa kutonga nyaya yembavha tira kusvika panyaya yekuti pane mashoko akaipa anosvika murufu akataurwa neni inini mashoko ndingati handina shoko rakaipa randakataurire mwana chandakagona ndanzwe yeye vanhu vechiuya cheunga ichikanda matombo ichiita sei ndiri mumba ndakabuda panze kubva ndamira sepazveranda kudai ndamira ndakatoshamisika sekuti mwana wangu mbavha iyewe haagari pamba pangu akasobvawo pamba kudhara munhu ati kureiwa ari kuma 28 29 30 akatokwanise 30 muna December saka inini ndakatoshamisika kuti chii chiri kuitika unoziva mukuru uyu apedza nyaya yekudhara mazvinwa apedza nyaya yekudhara ini sometimes ndokuti ukuona munhu asingabvumi kuti ndakanganisa munhu iyanda mwana wenyimbava paripo pandaandirozvetaurawo kasi akakuparirai kasi mwoyo wekubereka uripo pamunhu handimukuzvisa imbavha kasi mwoyo wekubereka uri pamunhu marwadzo kuti mwana wangu inina kutemwa handiti kasi imbavha mwana wenyu handina kurwadziwa nazvo pakutemwa kwake nekuti inini chandakadzivirira nyama yamuna point yamutitaura mutana inini nyaya yangu iri pakuti uyu mukomana wayo akakwira nayo akaudzwa nababa here mashoko ekuti ndinoda kuti vapedza nyaya munhu kana akabvuka anotaura handidi kutaura kana ndakabvuka saka kana zvamakuda kutaura sei hazviyamuri dai nyaya ichatotaurwa nekuda kuona kuti imba yakapangidza sei iyo uyo akanga ari pedyo kwete sumuka iyo anga aripo pamba anga asipo wakazodzoka pamusoro ichamai imi hamusima kuira dare nenyaya yekuti mapasi kwaii ina hatitonga nyaya yekupasainokuti nyaya yekupasa imbaka haipo panyaya yedu endi yakatoendawo saikutaa nyaya yeuroi kana samunhu akanyorwa nyaya iripo ndeyeuroi kuti muda kuzombouraya muna april havasviki inini pachangu handina kubvira ndataure shoko iroro mambo tinoda kutaura chokwadi chinhu chakakwana inini handiti ndinouraya munhu ndisingazi ndive mabvundu manzosvikwarira kuti uyu wacho handimuzivi ndaizotaura shoko ripi kuti ndirokuuraya ndisingamuzivi kasi matishi baba ndoba ndati inini kana shoko iro rakabuda dei uri chairman ndakataurira kuti inini vanhu ndakatodaidza anhu vayo ngaauye titaurirane manzwaka shoko rangu ngaauye titaurirane mukati ayo musanododzera musanododzera ndada kuti auye atitaurirane anditaurira chairman vanogona kuuraya kufanira vanokuita direct but iye akapashoko akasvika kwaari because mazona ndiye munhu wacho akanga ari so mashoko anosvika mashoko saka vakazvitaura that's a simple thing
apa vataureka ndakakakumbuka ndauya kwamunhu imimi ndimi nomwana atadza ndiri kutadza imi ndimo chiti vatadzirwa nditsvagei atadzirwa ndevapi nekuti iwe ukamira foni hapana imimi kuti mwana wenyu akanganisa nyatsondibatai zvakanaka mwana wenyu imimi ndiye atadza community atadzira vanhu vese nekuti kubaya munhu unenge watokanganisa vanhu vese achakubaya futi munhu vakamusiya imimi mochidzoka moti imimi vanhu yenu nditsvagei amai munopuwa mukana munotsvagirwei sine vanhu pane shoko rekuti inini pandakaenda kuda chiyane nditsvagei handiti titaurira inini nevanhu inini handizivi vanhu muwatanai handiti asi pandakaenda pana nepicture yatakapuwa ndikaenda kuti picture iyi chani makataura kuti ndinhinginanhingi ndikati right ngavatitaurirana nenini inini handina kutadza imba yanga haina kutadza handiti munhu iye munhu andiokasunga komana wangu wakaenda kozvimiririra haikona imba munhu wamurikutaura mwana wenyu kana ari mwana wenyu akapara mhosva handiti dai mamuchitaura imimi kuti munhu aipfuura achitiza akanga ahwandawo asiri mwana wenyu taiti aiwa ipapo panenge pakakanganiswa zvino mwana wenyu ndiye mupari womhosva mutemo unotiko panyaya yemaeji asi tikadzokera kueji yamakutaura eji imi ndimi atadza kurongera mwana wangu kuti azosvika kuti aite unhu husina basa nokuti mutemo hausi ndo unogadzira mwana wenyu asi kuti imi ndimunogadzira chi mwana wenyu kuti apinde muvanhu zvakanaka baba chakapa kuti asiye tsika dzese amanyire kumba kuchii aiwa babe ndati makatora episode chii kasakasiya dzimwe dzimba dzese episode rekabasa akadikwana kumba kwenyu sei akana kumba kwenyu ndokona babai ndokona baba toikona wenyumba pamusaremba iyo ndanzwa mukomana uyo ataura kuti mukomana uyo atiza apinda mumba pakazobuda amai vachiti haavo dai amai ava vakabuda vachiti arivo vana vangu akuabudaibatre ingadai ndasina kupaswa asi kuti amai ava vavakaita kuti imba ipaswe nendava yekuti vanhu vaida kuti nhai vakude nyaya yenyu tiribosisa inyaya yekuti mese makatadzirana asi chokutanga mwana wenyu muri kuona mushamba muno pakrisimasi pane munhu akabayiwa nebanga akashaya netsunda handizvozvo vana vemuno mushamba vanorarama nokorokoro handizvozvo vangani vana vari kurarama nokorokoza izvozvo vari kubata tengere bzakuenda nadzo kumba vashoma goride rakavhara kana mune makorokoza munomu ngandudzi imi muno kumwa tinosekerera vanobaya nemapanga aiwa kana amusekerere zvakaitika mob psychologica inoti kana maona mbavha ibatei handizvozvo kasi handida vana vari kumhanya vese ava havasi vana vanofunga zvakafanana umwe anotomonga kutema umwe anoda kubata zvakanaka iye cheyameni iye wakatomubvunza mutemo hausi pamusoro pake akautanangiro akasiya vanhu vakachitema nedombo haisi nyaya yangu asira yapindira munhu kasi ane mhosva yekuti akaita sei imba yakatemwa inini mune mhosva yekuti makati uyai mutione handizvo kuratidza kuti imi mune simba ramunaro riri extenda kuti ramunaro sikazikani nevamwe vanhu asi mogona kurishandisa kana vakomana vasina kuuya mapedza nyaya yenyu zvakanaka makati akanga ari mashoko ekugumbuka ini ndafungwa kuti mapedza nyaya yenyu amaika vachaita the same kuti aiwa mashoko atikwataura kasi kwangu uri kugumbuka apa chamunondiudza zvinoitwa muwadzanai chisikaswi kwandiri nyaya yenyu yakadai isina kuno kudari isi takataizira kudhara hapana mushonga yamunotiudza nokuti ndinoziva mararamiro vandoshamba goldmine ndoziva mararamiro anoitwa muwadzanai vanouchika varimo vanobvisa nhumbo varimo vanopa mushonga kuti vanouraya vasabatwe varimo
nouraya vachikuti varimo saka isojo mune gomora ini ndiri kuti baba mimi mune mhosva asi mapeta muramba chiripo ndichokutikumbirai mwana wenyu it doesn't matter chairman wechi hatisi kuzoti uri football club kana kuti wechi kasi uchairman wakewo mukumbire regero nokuti ndiwa makaita sei wamukatadzira panguva ipi iyoyo basa kwenyu kushamba godumai anokwamushanda avatsamwise mambo kaka aiwa atamuzisa vano kupera kwegore kutanga kwaro nepakati papo vanoka mambo wangu kuradzira rusari vanuzvi zvine mimi munobva kupi baba ndabva kubhoera bhoera kwachiveso kwaera eka panye ndinyasharo itaiso chivanhu chinyi munoita sei hazvina basa kuti mukuru mwana ndiakwira dara musima kwira dara asi murimo maita sei tomubvunzo wangu wamuri itai zvinofana kuti muite mugarisane zvakanaka nokuti mukamakadzokera muwadzanai mune mweya urimo wokuti ini ndiri kuzvindura kufa inii kasi ndisitaatadzira tiri kushota zuva nezuva nenyaya dzakadai zokuti vabereki vanongatsigira vana vana vachiita zviroko vamwe vachitofarira vana vachitovadzidzisa kunoenda mushonga yekuti vasabata zvirimo ndo society yatikurarama kasi tiri kuti mutsika iyo hatisi kuida munhu chiitai semunhu mukuru wokuvahera right pamusoro iyo baba hoshanaya pamunhu airamba asi nyaya inoitikaka ndeyekuti inini handina munhu andakanomuneka right tongotobvokera uyu ndomukuveraregera kuti kudzidza right ndakaukanganisira chairman ndakanganisa mashoko ndakataura nawo right vakuru ndotora kudzidzisa inda kudzidziswa asi chetoita yekuti murikuona panapo masisa madiki ndoasikunasi asi pana kudana soro jena sakani makona dare redu chitonga zviri pandiri ndozviripa nditaurisa tiri rangu rikukudzwa pamusaka pechi pana soro jena ini ndikuti makatadza timavanoda mune makore maka over 19 ndinodada kana kagara pana ndakachengetedzwa hapana chipinda tokunongedzera kuti baba makatadza imi makatadzwa steering makwenyu wenu asi makatadza bhora rinodzoka nditsika kwandikazokubata nakurova inonzi retaliation ine kadhi rayo unobva wanzi yellow card wadzorera sei ini ndini murefuri ende murefuri ndinika ndoda kuti yellow card kudai ndarefura ndini iyo yakumberegerere kuti womwana mudiki adai pasitering anonyepa iwekuripisa baba anzokuvaripisa nokuripisa aunyari zvinorapa kumberegerero namukomana unatodzi yako toda kuenda kugara zvakanaka amai uyai imimi ndimunosunga ndorinovazisunga chii ndisunga musasa amai tarisai unoziva kuti misha mizhinji kuparara nokuti ana amai vanochengeta masecret kana vanoshingira kuita zvakaipa vati vachiziva chakanaka handisi kukushorai kasi munoziva ndozikupa kuti zvinhu zvedu zvipi hapana chakaipa kungokuberegerwa kuti tiyanani ichiyanana imwana iye achakumberegerwa kuti mwanangu ndinokumbira hangu ruregerero kwauri mwana akaita ndiwangu sewe ndakatomuudza pasipoti shamai akwira akudai kasi nemhosva ke darira mamondo nemusa wombe kasi chakanakira ndinokuti munhu anoyazoziva ndikarekohosha yake isusu mai tinorova kwese the hunter become the hunted angachivhima waiti watanguvhima manje iwe munhu mukuru haisaite violence anodzorera zvinhu mazvino nyeve nekombo basa rako ndorizisa kasi anotanga kuita basa rako ndini regai madzimamba akutume zvokuita kutuma zvokuita kunyeve nekombo kune mhosva kai unoitende uivhuma ndee nekutungamira mapofu achinonowira mudzii
Nyebe. Ya chokwadi kungoti saka chigumbu chababa ndakuti munhu mukuru akurerekera naenda kubata mhosva yavo. Chokwadi. Chigumbu chababa wacho apa chakabva. Chakabva pachi. Achibve. Achibve wese wachitokumbira regerero kudai. Na chigumbu chababa chakabva papi? Chigumbu chababa chakabva pakupwanyirwa imba. Wapedza. Kana tichiti community inoti wewe neni. Tine basa. Kwete kuti munhu muchete. Saka kumbira regerero nesa. Mwemuri. Nokuti kwaanodzokera uko kansila wako ndiani ndizvo zhinji. Chokwadi. Nduzviziva kana kuti mese muri vana vangu. Saka nda kuti iwe udzoke kucommunity kwako wazotarisisa yananiswa. Chokwadi. Nokuti uri mwana wangu zvizhinji mwana wangu. Chokwadi. Ndokumusha kwawarovanisa. Unozviziva? Chokwadi. Ndakuudza ndakudza kunobva munhu. Ndoziva. Unozviziva? Chikumbiro regerero vana. Nokuti haugondeka kuti bhadhara imba yako haugondibhadhara. Nyebe. Ai, handikwanise kubhadhara. Ndinoona kuti sori ichangamira pamusoro. Ndinoda kuti nditaure zvinoita sekuti aiwa zvakanaka. Bhadhara imba yavo. Aiwa handikwanise. Chita chine zvataurwa namama. Anozokutaura zvataurwa. Achikwedi, ndokumbira regero. Amai, ndokumbira regero. Ndiri mwana si mwana wenyuwo. Asi basa rake raanoshanda manje. Ndinozomupota simba. Asi kuti amai hazina kuipa. Mabasa edu akasiyana. Kutungamirira vanhu vangiri. Waichengetedza nyika yako. Kasi musafuka izvi. Hapana wani kubhadharisa. Kana wani. Ini chandoda kungoti udzidze chinhu chokuti iwo wakwira dare. Wakwira dare. Mese maita losikasi. Maita zvakanaka. Maiti kuyananisa. Tinotenda. Masimuka baba matini mwana wangu akura sakadzoka kwekeka munomubhadharisa medu muno munyaya yamadzvaitaura namufana isusu wabushu mudzima yedu yaramba varume ndinobuda muno muzvakanyanya even nzara yakaitika haungosinabuda golide unonyanya yekudeura ropa hachada mwana unyaya akidzoka baba notomubata panapa nomubhadharisa zvoropa taneta abushu tanzwa iyo chokwadi baba tatenda zvangu nekuti ndikana neni ndakamusiya uri tuvi uriko musazokota mutemo haunogadzirwa inini tsika yedu yakagara yakanaka kudhara varungu vachigadzira mutemo vakatora tsika zedu ndodzavakanga vakuchinja dzinofevha isusu vaidzivisa che dzinofevha iwo imimi hamuzivi kupera kumwedzi here munoziva sei kuti mvura yakunaya daimisa kupuwisirwa kalenda mamusikazivi nguva yekurima saka manje sikaida kukuudzai mudhara musanyei chirungu kuti anzi mwana akura ngaapo nditone ngozi yave kumba kwenyika imi baba itai zvinhu zvakanaka kumwana wenyu zvekutaurwa nama bata naimo muchibuda mu iye bata baba amude mu kana kakadere tendai bomani